inini ndokuchengeta zvakadaro. Let's keep it secret. Tiri tu. Usaudze vanhu kuti vana havasi vani. Saka inini naye tiri. Ko makamudza here kuti havasi vako ndivani? Hapana chaasingazivi because famizana kwandakaita nauyu hapana zvaanga asingazivi. Haimi vana ndevangu because ndakatotisa pregnant test ndatomuzi. Kana usingazivi kuti uchitoziva kuti havasi vako kugara wangobuda pacha ndisapedze nguva. Vana ndevangu. Vana ndevani? Vana ndevangu. Zvese zvakaenda nazvo kutanga wakasiya ndakasiya. Matatanga kuti 1 tanga kutenga kuti mubhedhi makabini. Preparation yamukuona chiri bhutsu idzi dzotondrwadza. Dzine murume ndinakatenga idzi. Dzotondrwadza chero foni izvo zvakabata dzotondrwadza. Ande. Asikunibata munhu asi mumwe munhu ondudzwa kuti anzi vana havazi vangu uye vari vangu. Haana kana chaakaita pavana. Zvese ndini. Alright ma. Mukadzi wauri kudhila naye. Anopota achitifambidzoke. Akamboda akaita mwana nemai nababa vasiyana. Vazofunga kudzokera. Vazvitaura nemuromo wavo. Baba vangu vakauya. Vatiza makomborera aitonzi akafanana na baba wake. Amai vake varipo. Ndakafanana kwake. Aitonzi anonzi Agnes. Mwanisisi wangu. Anonzi anani wana? Anani? Namdaro wangu. Havasi munhu. Yeah, baba. Anopona. Ndakafanana sisi vasiri munofu. Vaenda kwarara. Pakaipa. Uya akafanana na baba vangu. Vazimo munhu. Vari munhu. Aitodakidza. Mambo. Zvakaitika pana mai avo. Mai avo vakadzoka vasina mimba. Chitanga. Vana matwins ava. Ino ndivona matwins ndiavo. Vakadzokera kumashure kwavatangira iyo. Makambodai zvamazosiyana. Right, zvadaro mambo. Ndotangira kumashure. Andokavhura hombe. Ava mai ndaiziva tiri kutonga hedu aina mangapa. Tinoda kudzokera ikoko. Alright. Because mai avo vangangorova vachiparova. Ava mai avo kundisiyane navo kunonzi kugiant mine kunoitwa zvokutengwa matombo nemadzimai. Saka madhezi ayo mai avo vanga kupinda muground vachitenga matombo. Saka maitiro avaita vari muground ikoko ndaingonzwawo nerunye rekwepo nevanhu tiri kumba nokuti nasingapinde muground kuitwa zvematombo. Saka ndaingonzwa runye kuti nzimai vako zvaakuita mazuva ano hazvisi kuita. Saka inini zvaingoita mazuva ano yamakia. Saka zvaingondijawo mwoyo ndiri pamba ndichiti ndichaita sei ndachazvibatira ndega. Amai vangu vakuti vachiti vakadzoka kuti ndaenda kutauni. Vakadzoka kuti ndaenda kutauni. Saka inini mani nokuti ndiri munhu ndine hasha. Ndakazvitaurira nasisi vangu vari pakata. Maijini mafambiro akuita mazuva ano achamanzwisisi. Saka nasisi vangu imbomira wakadaro timboona kuti chichida kuitika. Vakangouya from nowhere vatobva kumini kunogaisa mastovhu avo nekuti ndaifamba nemuzukuru wangu. Muzukuru wangu aitoita zvokumudzinga. Kwamejini wanguona waenda kunzi mejini waenda kutauni. Wodzoka usiku. Wotoona ndatobika ndatoita zvese wozvika utoti dakurara pasi ndoti rara hako bo. Vaneta. Ndoita sei zvikundidya mwoyo ndotorara pamubhedha pangu ndega. Satani matwins aya. Ina ndizo kuti vakufambidzana nani nemukomana uyu. Ndewo hatozivo. Aiwa aitoziva ndikugarisana nawo. Aitondijuta. Zvadero pasina nguva ndakangonzwa amai ava kuti zvako neni handichaita sei handichada. Ndati aiwa haisi problem. Ini bhero nditakure katundu kangu ndiende kwamai vangu. Ndakakwanisa kutakura hembe dzangu chete ndizvo vanangotakura. Property yese ndakaita sei. Wazviona kuti ana mai vanogozha kwamai wananga kwamai pari. Manananga kwamai vangu. Amai vangu vakatanga kuita sei ndiudza kuti zviri kudya musiyana nazvo. Unoona mumwe mukadzi haana kukwanisa kana kutoroora ipapo. Tagara almost 2 years tasiyana namai vangu. Sina mukadzi vachiita mafirimu avo chinzanzi akakuwanika vari kubhawa kwakati flames vari kuwanika vachiita vari kuti madoro. Hande pari papo ndobva mazodzokerana sei. Kudzokerana ndokataita.
mai vanga kushava mari dzeredi manje ini ndichizvishandira vachiva chihwani nekuti mwana uda mari kuti amai ndoti mwana wangu kutanga anochengetwa nambuya vangu kuzichavana mai vachiwanda atitumire mwana atite sei ini ndinekuziva kuti ndijamuwe manje asi nzima yangu ari kushupika zvino andite sei tidzokerani mwoyo kurera tidzokerani sezvo ndine mwana navo mai ava vakatanga kugara navo ndakavatamisa kwavaigara kuDRC vakatanga kugara kuZTM ndini ndikubhadhara rendi muZTM ndakati hazvichaita iyo chiva tigarisanichi kuno kudzoke kwamama vako ende voshuva vakadzoka vasina kana chava nacho zvese zvakaenda nazvo kutanga vakasiya ndakasiya vandatanga kuti 1 tanga kutenga kuti mubhedhi makabhini preparation yamukuona chiri bhutsu idzi dzotondirwadza dzine murumono ndindakatenga idzi dzotondirwadza chero foni izvo zvakabata inondirwadza manzwa zondibayira zvotondijamuwe mari iyo yasati atopedza kusana $10 nambuya vava vanofamba nonzi maipopo amai ava kuona zvinhu matwins ese kana makabhini ari pamba paamai vake ndeangu preparation ndiwakatenga zvese hapana chasi uchifunga kuti vana vangu okay kuti ndizovabata amai ava vakamira nemukomana wavo chikomba ichirapa amai vangu vanga vauya ambuya vangu ndakati mama vakagara mumba ndakati amai vangu vanoda fishi ndanditangira ambuya vangu sezvo vati uyazotishanyira ndandivatengere fishi vandatuya naamai vefishi ndakabata bhaketi ndopandakasvika ndakaona vakamira vari tupa bhaketi ndakabatikana ndakadonza bhaketi pasi ndakabva ndakaenda noudza amai ndakasiya vakamira vari tupa akushava kuti vanobva sei ndakabva ndakaenda noudza amai ndakati amai zvandaona zvakaita mijunior panze handisi kuzvifarira mai vakandibuditsira muromo kutaura kuti ini bajunior ndauya zozorora ndakabva kushava ndauya zoona imi nevana ndomuromo wakabudisa ndakabva chief ndine hasha kuti zvese zvandaitira munhu zvese vana vangu vese avo zvandavaitira nekutanga kuti back to zero murume wewe hanhasi sisi vangu taivamutsa kuseni vana vachitadza kunzi vachiti nhova ushu alishiwa ava chimunga kuseni unodaidzana sisi vangu vandichituma mama vajunior mukaemusani maenda kubasa mukainodedza sisi wavo mwana achitadza kuti ndakabhadharana vese vanoita zvokukwesha nhova nditayabhadhara asi kundibata munhu asi mwe munhu ondiudza kuti hanzi vana vazi vangu wewe vari vangu haana kana chaakaita pavana zvese ndini wadivirapo ndoda kungokumbira hangu mai haisi nyaya yavo ati ndafara nekuziva mai panoba ndada ngoti mungotibatsira padikidiki mukuvacha ndeyakusai munyaya achiti ndakaona umaonero andakaita ndikauya ndikati kuna amai pane zvandaona ndada ngoti mungo sataureni zvakawanda tiri kunetsai akaita saizvozvo here kuya kwamuri ndakasvika nendovandikuti kana ndikasvika gedi enda kuzorora oenda ndokubasa saka ndakasvika ndikapinda mumba ndikagara pasofa ava ndobva vauya ndobva vati mama nhasi ndazvibatira ndege ngati iye ngati kwai mama ndafara ini ndakapindwa nditi wafara kwai ndikati wafara nei kwai ndazvibatira ndoga mai junior naashi panze ndikati baba junior iwe uya mangwana usina kudhakwa toutaurira zvinhu zvako zvokuita mukudhakwa izvi ndozviya zvamunozoita zvokuti warova munhu wakutsvakwa nemapurisa iwe siyana navo uye mangwana vanhu vemunomu titaurirani uri soba baba junior akabuda ini ndikati ndiri kunonda yakozorora handakupinda nyayo zenze chihure ndava yakozorora kana ndabva kubasa ndova kumakongukozorora iwe uya mangwana titaurirani uyu iye haana kunzwa zvandakataura akabuda ndikati inini chero kuvaketera hondo yavo handina kubuda ndinotarisa kuti hondo mukadzi mukuru ndinotinesa nyaya yechihure ndikati nini handiuyi ikoko pedzera naye kana muchisungo kana muchiurayana munongourayana chihure chenyu vakapedza akazotevera mumba uyu mumba mubhedhumu vanorara akabata munhukadzi uyu akarova mukanaziso yakata blackup ndini vanhu vese vakati mwarara vakatiza ndini ndakapinda mubhedhumu amo ndikanokatanura ndichibvisa uyu achirovawo ndikati ndakuudza kuti chii uye mangwana usina kudhakwa titaurirane nawo inotaurwa kurova hakusi kugadzirisa uri kutowesera situation tinotenda mai aiwa pakanaka
takudzoka kwauri chama wauchita utozivi kuti wakaroverwi ndopona Mana nchiti mira kana ye mwana mai tikuti sununguka ndoni chekutanga ndizvo. asi taurawo chinhu chinonzi chokwadi chinoita kuti zvedu zvifambe handiti ka pane mashoko atsanangurwa nemurumai ndipapi pauri kupokana napo iwe pauri kuti apa wapa mukoma wangu mawedzera apa pane zvamasiriyo Inini ngati nemwe mutauro. taura hako zvinonzwikwa nedare Nemwe mutauro. Pane zvaataura pana chandiri kuramba. Asi inini nemudzimai takawirirana zvatakawirirana kumashure. Asiyana nemudzimai. Zvekuti mujaindi pane pandadambokuvhunza futi zvekuti uyu neuyu vanga vari mudzimai nemurume waizviziva here handaiziva izvozvo. Ndakapfimbawo mudzimai akatonditi nemurume takasiyana. Ndaimbova nemurume asi takadini kwapa paakadzoka akugara kuZitema pavanga vadzoka vadzokerana zvemunyati yavo zvavambotaura mai paunombosangana napo here kachikona ikako handinambobvera nambosangana napo. Chandoziva nchekuti mudzimai chakaita kuti tizosiyana inhau yekuti ini ndandakati hatisi kuda kuita pamuviri, ngatidananei zvedu asi ngatiregei kuita pamuviri. Ndobva azoita pamuviri akatondiudza tikatoita matest ndani pamuviri ndandisingazvidi ndonyaya takanetsana ndokuzobva ndokuenda kuzishavana achizodzoka akazodzoka kunoko atone vanhu asi ari kuzishavana ikuko taitokomunicate. pane pamwe patauro vamene topanzwe pekuti uyu vakazodzokerana vasina vana vasina zvamba vakatogara uyu akatoita sekunzi ndiye muridzi wevana pakatoitwa zvese iwo kana mukadzi wako anga ane nhumba wakanga uchisponza zvako handina unge zvese kutengawo preparation nini hauna kukunda handina kunge ndichisponza zvakanga zviitwa nouyu achinziona iyo nemunyatuwa saka iwo pawakamira navo maya uyu akasvika wakamuziva here ini chinhu chandaiziva ini ndechekuti vanga vakasiyana vanza mubvunzo wangu here paakauya vakasiyana kudiri wakaziva here kuti ndiani muziva pawakamuona achikuona iwe wakamuziva here ndokumbura unatsa kujekeserwa ipapo kuti unoziva totowaona ava kana usina kumbovaona kaungavazivi kuti ndiani ndizvozvo tikati kuti paakasvika pauri wakaziva here kuti ndiani uyo asvika kwete zvigaro zvake kana kuti basa kwake kungoziva kuti uyu anoziva kurangarirawo kuti hapana pawakambomuona kana kumbomunzwa ndakamuziva akamuziva ndakamuziva ndevechi irori wakabva wamuziva ndakamuziva wakamuziva panyaya iyi ndakamuziva kuti aimbofambidzana nemudzimai kufambidzana nandi ndiani mwana ari kunzi junior here ndizvozvo ndiani mwana anonzi junior ndizvozvo namaya so ndopati kuti wewe wakaenda kupolisi uchiti warohwa nemunhu usingataure zvakonzera ndo problem yako paiti ndarohwa ichokwadi kuti warohwa zvinotenderwa kumang'ana but ndaroverwa nyaya yakadai ndopona zvisaite sekuti mangotukana pabhawa because zvinofanira kunge zvine utsamu hwekuti nyaya yacho because uri kuona isusu mapurisa tinotovapa nyaya kana tikaona kuti nyaya iyi ndeyavo totovapa kuti itaini but tikati isusu munhu akumhangarira panapa iwe oda kushandisa mapurisa hachisi chinhu chakanaka. Mapurisa musashandise mapurisa zvakadini zvekuti wewe unoenda kumapurisa unoti achitoya musunge pamambo ipapo akaenda kwamambo vanogona kumusunga vakatoenda naye kuti but isusu tinonyorera ikoko
muna anotodzoka kuno festi kuti titange tambopedza nyaya totovaudza kuti takatomutoregwawo mudare hatizivi kuti mutemo wacho unonzi munhu anga ane nyaya anga iri mudare ende iwewo ndandaida kukumbira ndezvekuti kana wanga usina kuvhurika chivhurika itika kuti mukadzi wauri kudhila naye anopota achiti fambe tsoke akamboda akaita mwana nemai nababa vasiyana vazofunga kudzokerana vazvitaura nemuromo wavo maya takazodi vadzokerana ndopakaitika zvese izvi kusanganisira nebhutsu dzawakapfeka idzi handivapona ndipo zvakaitika mapona ayo miraika ambuya tiri mudare munoziva kuti ine ndiri kutobhesa nezvamandudzo handisi kutobva ipapo kana ndakuda imwe information ndichakubvunzai futi ndiri kuti ndimogamati makaa muna baba mukaita vana mukakonana vanyenga mukadzi womunhu ndizvo makonana vanyenga mukadzi womunhu mukazosiya mukazonotaura zvamaita ndobva mazodzokerana so pamakadzokerana uya makamudza here iyeyu iye akudawo kudzokawo akuona kuti zviri izvi muri munodzoka saka akudawo makushungurudza maya nyakubereka because haungaberekeri mwana kuti azokugarisa mumatare nekudini hanzi vamwe ari kuidzwa ndege nevana kuenda kuchando vamwe ari kuidzwa bp anomazvo ivane vakunetsikana kuti naive dibeko chachipi anomabona ende amai ndada kukorektai musashaine nemashoko ekuti izvi zvikomba zvangu zvikadai ichi nechichichi haasi mashoko akanaka munofanira kuvewo muri munhu anotozama kutozvidzivirirawo kuti kunzi muri kufamba munzira dzakanaka kwete kutozvirumbidza kuti ndini ndiri kudhumanisa vanhu ndiri kushandisa vanhu handioni icho chinhu chakanaka uri muridzi wemukadzi uyu muridzi wemukadzi but uri kuona here chitsotsi chenyu pachizhi uyu ari kutofunga kuti vana vande vake saka munhu anogona kutiudza kuti vana ndevani mudzimai mai notaura kuti vana ndevani ndeupi iwo aizvizive arit ndo tine urombo sangana nemashoko akadai mwana ndeva ashi ndozvekutakwa nemai avo asi wakashandiswa momo saka uyo anofanira kuclaimawo zvinhu zvaakapa vana because haangasponziwa nawo mumwe munhu iye mfana akuvata kweru wakutodzoka kufuti iwe wakawanikirwa kupi munhu akakusevha sa munhu akakusevhera kuti pani because ukati pamba unoita kunge sepako munhu akatenga probati kutanga kuti hani kudzokodza futi ndeuyu wauchiziva ndo zvakaitika vanga vadzokerana saka iwo ngava kutotorwa sepocha iwo uchitiri kuuya zona vanhu sa uya aimbodzoka iri achiona mwana iwo pawanga uriwo nemukadzi ndaitogara navo pamba paambu ndaitogara pamba ambuya takatenga tumakabhini aripo pamba paambu ndakati sezvo sisi hatingagari pamupambu yani ndinotsvaga pedu patogara tiri tuse tadzokirana asi isati yabata mimba zvadero dzimai vangu akati isu shamwari makabhini atimalochiseya tichigara chimenu ndati aiwa zvakanaka kana mawirirana namama zvakaita se zvakanaka vana kutanga kutogara ipapo chatakangokwanisa kubuda nacho hapana ndada kubvunza kunambuya
uyu Ashi anga ari kuuya pamama dzokerani nevavo akatanga kuya tatorambana tekuedza navo ndopaka atanga last week pane 2 weeks atodokutodzuka kwakaita ndikuti paakaitisa vana ana ndinambomuona timuzive aiwa iwo ndovanomuziva ndikuti paakaitisa vana avo maigarepi pawakamitisa mai avo maigare Tegara Chegutu town. Hmm? Tegara Chegutu town. mui Tegara ku DRC. orit ndokwamairoji Ndo Tegara. okay vana ava vakura vakademwe 5 months novaimani makadzokerana nhumbu ine mwedzi mingai engene 2 iwo nhumbu wakaiziva ine mwedzi mingai pawakazorambira munhu kuti waitei Ndakaziva ichatongotanga ichatongobata. Ndakaziva. ukarangarira kuti mwedzi upi 8 weeks. kana gore racho It was last year. Last year. munana ndemunana mamakaramba adu November November. This was yomuna novemba November. saka ntombo yanga aine 2 months kumashure kwacho takaramba takaunetsa nenyaya yekuti nyaya yekuti saita mwana mamuri muna November nhombo yakazobatana na December ndokusiyana kwatakaita isusu alright imi mainetsana muti tisaite mwana imi ndiri kumuda saka pamakati ndaane nhumbu akati Saturn chibva pano Akaita zvekuita akaita nyaya iye akangoti inini andakakudza kuti ini handisuda zvinini sezvo yavepo hapana panicharamba mwana wavo but akakozoramba machiitaka kunetsana ndobva ndazoona kuti abvira ndingasiyana nazvo ndosvikarei ndatoti ndikamuona foni laini rangu ndandakabvisa asi inini maonero angu kachi ndiri kutora semukadzou vapesi pa ndikutora semukadzou kubva kumasure kusamba makazivisa second wezi vanhu vanonetsana vodzokera uyu ane zvaangachiita pamwe maiminyepera but waiti vana vakabva musadzana vava nevana mune vangani kumasure kwekuti ramurungweni nana vamuranga imakakura kare itswe tounza nyaya dzakadai mumatare dzedzezakupesera vakuzouya vanhu kana tatiri tega izvoso taibvumburudza zvokuti ingadai otherwise mumwe asina kutaura mumwe adini dini tatenda kuti nyaya iyi yaitika muri pano maitibvunza tichinzwa tese uyu ichokwadi anoratidza kuti ndiye muridzi wemukadzi nokuti ndiye akatanga nemukadzi wacho ndobva vakonana hatina kunzwa pavakarambana kuti vakapanana gupuro here kana kuti vakadii kana semukadzi nemurume ndobva vaenda kune uyo chinhu chisina kufamba zvakanaka mambo apo ndechekuti mukomana uyu haigona kuzoda kumhanya kuenda kumapurisa inoti kutonongedzerwa bhutsu dzemunhu kuti ndini ndakatenga bhutsu asi ndapedza kubhadhara asi dzakapfekwa neumwe munhu azviroveseri unorohwa zvishoma here naye mambo kana padaro kana ndiwo zvinorwadza mwana saka kuzorovana kuye munhu anenge arwadziwa kusvika pabhonzo vana hauna kana kutengera preparation autozivi kuti iwo ndiwo rude kutodadiwa newe zvatakaona tine imwe nyaya yatakaita munomu yakadai so mambo yekuti munhu akazongonopuhwa mwana akura arerwa neumwe munhu aiwa hamenoti yakauya imwe yakaitika yekuti munhu aenda kunyaradzwa kwafiwa musha kwemukadzi mukadzi aenda kunyaradzwa nevana paakanodzoka vana vashoti pauya munhu ainzi muridzi wemwana iyi mwana iyi ave ne14 years pauya munhu ainzi muridzi wemwana iyi ndobva vatomubhadharisa achiredzwa nini ndobva atotora iko kunyaradzwa
mai vatidzokera kumba kwadzokera vana vacho takaita munomu Takazoya muno. yekudhamburi iya takairekodha munomu ndakaita muno ndini vana vacho mwana asara atopatoya munhu abhadharwa vatobhadharisa imi amai kubvira iri mimba kuti isvike vanhu vazvarwa mune rimwe zuva here ramakanyatsotaurira murume wekuti vana ava kuti mimba yaisi yako kubva patakatanga kudzokerana kubva tichitanga kunzi tadzokerana hapana chandisina kumuudza chaakakwanisa kundiudza ndechekuti ndiri kukumbira kuti usaudza hama dzangu kuti nhumba isi yangu ini ndokwevasanzi nemashizha kuti ndakambokupa umwe mwana hapana machatokuchengeta nhumba ndo zvatatakawirirana ndizvo zvona idevi ai vedari munhu ari kunyepa vana vandevangu nzivangu aiwa kazevana mamba havashupike nenyaya yezvevana dna uyu ari kupema vanhu muri kuziva muri dzevanhu kati kuti uyo asununguke mumwoyo make pakutodiwa dna ini chikundishamisa samoni rakanzi ndakachengeteswa minda isiri yangu nevana vasiri vangu inyaya yaaiziva asi nhasi ari kuti asiachinja aiwa izvozvo hatiri kuzvitonga hatingakutongeika kuti mimi mubvume kuti mwana ndiwe ndinge asi tikuti kuti mumubatsirewo ndika pakaitwawo dna zvakashata here zvakanaka kuti azive but anogona kunge achida kurova nekunzi gomba rina chi vana vava vari kutovada zvisingati achiondedza baba vangu vakauya vatiza makomborero aitonzi akafanana nababa wake amai vake varipa aitonzi anonzi agnes mwanisisi wangu anonzi vanani vana Shit. saagnes makazodi Uyo. isusu tiri tu aiwa vanhu vanga vasingazivi vanhu ndo vanga vasingazive sisiri tu taizivana ndochokwadi zvakafanana izvezvi mama kuri kuti muchingonewo muono wangu baba ava ndakaita mwana navo mutozodzokerana ndomudza chokwadi inini ndine nhumbu aiwa inini ndokuchengeta zvakadaro let's keep it secret tiri tu usaudze vanhu kuti vana havasi vani saka inini naye ko makamudza here kuti havasi vako ndivani hapana chaasingazivi because famizana kwandakaita nauyu hapana zvaanga asingazivi zvese aizviziva mambo okay mautinesa aiwa mira chama mukadzi waungamanikidzi kuti mwana ndiwako uye achiramba asi tiri kuti zvikubatsireiwe vana ava vanongotorwa dna vanzi vane nyaya yechi uyamugara yamukaina munogara garai pachiya pagere maiwa ini dzandanyingokumbira munosununguka here kuti vana ava teswewo kuonekwa wati murume anofanira chigumbu kupika namai kudai saka onayo here mari yacho unogona kutsvaga rimari yekuti pazikamwe kuti ndiani akaita munyato aiwa zvitiwe nhasi zvino yacho ndirini koiwe muridzi wevanhu wotsvaga uteswa iwako mauda kungoroparuwa mezi haimi vana ndevangu bhozi ndindakatotisa pregnant test ndatomuzi iyo tesiyo hairi kuti vana ndevako inongoreva kuti munhu uye aane nhumbu yatiri kudai zvino ndenotaura kuti mwana ndewani ameno kana wanzwa mutumbo chii moyo magumbo anzi chii majira chitova uri magumbo uri munhukadziri aiwa chitova ndenesekano kai kuti mutumbo wekwainde magumbo chitova aiwa zviridika kwava dziva save saka iwe unogona zvogona kuti karini changu tibatsirikani isingazikoni kuchida mari
aiwa tisisi tinoita baba tumira navo dzabatu here ndo vanosenda nevanhu pane vakuti vakaita votumira panapa nefedex Eda 220. But who vana vanangoteswa matwins kadhi iroro nofona ipapo siyana baba zvinoitika akafanana nababa ne Iya ndefana na sisi wangu wa mwasipodi. timonayo timonayo vana vedare Kana mchenda ndio wabundu kimari. afani wedoini adaona izi utorere mwana damboona asi damboona zvedu zvedu zvekutara yes team people ndani dzakafanana namdaro wangu. havasi munhu Yeah, baba. anopaona uyu ndakafanana sisi vasiri munofu Vaenda kwarara. pakaipa uyo akafanana na baba vangu vazimo munhu aitodakizai unyazoitora here kama iri unyazobuda here vana vetoita reo uyu ndemukomana ndemusikana musikana ndakafanana baba wako vazi ndimo vazi Ha? vazi ndimo novazi zindi zindimu hanzi zindimu nyarara zvakuti mutorei alright atiitei izvo kumbati iwo wafananidzwa nevantu nemunhurume nemunhukadzi iya icho achotovara zvacho yes yes ndakafana baba wako torai munofunga kuti mari inowanikwa rini yataukwa iyi ati 200 kanzi tuchi And it's 330 between two fathers and a child. hani mai saka yakanaka yakanaka itsvagei tongozvita after christmas andi yeah after Christmas ei mambodla christmas musagwa aiwa that's but zvamakagwira wazviziva here yeah ndatoziziva ambuya motibatsira sei kuti vanhu vasagwa inini daenda mapurisa kutora pisot because patakarambana kekutanga paari kutaura takangotora hembe akaenda ndinotori nerimwe dhoketi randakambomusungisa andirova vakandipisira hembe ndopane vanga iri rava saka ndiri kushamisika izvezvi futi ndo muitiro wake apama chero izvezvi kutoti Kuti ranziamamudhako imimi pamakadzokera naye pane munhu akanga aripo here achibatsira kuti dzokera kwamuri vanhu vakawanda ndovamanyeketedzwa ndobvamabvuma makufunga notora episode hamusimi here unozogona zoendako futi muchaini but zviite pari zvino tichimboita nyaya iyoyi kusvikira yapera saka hapana dzimwe dzinopinda mumu pedza iyoyi toda kutsvaka kuti uyo angadero aine mhosva here mandizvo pakuita kwakaita ndizvo toda kutsvaka kuti bonde akamanga riko amenogana mandidzisa kuti angadero aine mhosva here angadero ane mutemo wakatyora here wekutora ukuveredza mudhishi kana kuti dhishi ndo rakanga richivhinza ove dzikabuda kamwe karikowana saka tiri kuti isusu tatichi ngatisei madates kuti after christmas harisi datika toti rini
motsvaka mari iyoyo kwana moenda munoita zvongobuda pachena kuti chii chaichai chakaitika kuti musununguke. Uyu hama dzake dzekuti mwana ndevekwedu uyuwo ndizvozvo vana vakatofanana nasisiwo mwakafanana arwani mwana anomavona asi menyu ndo mune chokwadi kana kusava nechokwadi ozi vakadzi mune paviri munogona kutaura statement rekuda kutifenda mumuna muri kuda kutifenda riri rekunyemba izvozvozvo takazviona kakawanda saka n'anga yacho iyoyo yekwatinashe mukabe nehameno nekumwewo ndatoda kuti tibatsire. Hakuna mutemo unokumanikidzai kuti mugare nemurume wamusingadi kana musingachadi hauko mutemo wakadii. Saka izvozvo zogarai mukaziva muri muno anogona kuve akasununguka mune makore anotendekwa kuve munhu anonzi munhu haakuzvifungira asi toda mubatsirana panyaya kuti titi mikono isadii isatungana kuti zvipere vana vanoda kuzikamwa ndevana kuti uyu asaramba ifungwa ndevake kana vasiri vake kana kuti uyu kana vasiri vake. Ameno mapawisa here naye ama sizo mai mapawo saka toti tibe date atosangana mune matoinda toda kuzosangana mari dzavo dzaapa akuverenga prize nje kana makaenda mese muri at the same time muchiti imimi nevanhu asi makaenda pake pake hazvinhu zvasiyana makaenda makadai so at the same inenge yakachipa ndo panenge 330 tachikumbirawo babu mamu achikumbira kuti tite takabatana because tikaenda takasiyana zvoda makabatana zvakatonaka maenda makabatana muchibatsirwa nevanhu vedare redu ende imimi chiregerai kurwa amen because handina zvokubatsirai asi chinhu chamwoyo zvinhu zvangu zvakugara nemurume zvingondija moyo kwete kuti anzi vana zviriko here zviriko kune mubhedha ndo zvamuda mutorera pisodhadha asatsikii aiwa asavati nazve aiwa tikuti izvozvo iwo zvinhu zvekukurwadza iwe wakatengera mukadzi izvi zvichazobuda pakuti vana vakadzikama ndirani ndiano unopa tabu nemuridzi wemwana nditwa zvona asi kana usingazivi kuti uchitoziva kuti hausiwa kugara wangobuda pachana tisapedze nguva vana ndevana saka toda kuipedza tichiti takuwirirana dheti ka tsvagai dheti imunouya pano paofisi pedu matsvaga mari musi wa 1 chinenge chiri china 2 yachona inenge iri friday saka painenge iri new year ka toda kuti tiende kuti friday nozotevera pa but iwo ngavatsvage mari weta mudembe imari yataku mungoti 115 aiwa 165 ya ngatiti isusu friday yachona 2 3 4 saturday monday yachona inenge iri 5 monday yajanuary monday muri kuwira kunoenda kunotestwa munopuwa vanhu vedu vepanodi kunofambisa munotestwa matestwa ipacharongwa zuva rekuti iro ningira ndakupa izvo mukafona zvekare mukabvunza kuti takamira vanotoudza mari zvavo dzachona muri kuya dheti ratavo vanototumira so ndo pane nyaya yedu ndotete vacho 5 inenge iri mani itetera 6 7 8 9 10 muri chii chemwana inenge iri friday 10
mari saka tawirirana musi wa 5 ndo varodiwa mari yacho ndopa munouya munounza mari mozouya moinda munotorwa modzoka tozotironga kuti chochiputisa sei chofanira kuputikira mudare anofara ofara anosuwa osuwa musoja akati takuverenga maresults panapa tikati yakwana nguva yekubuditsa chitunha tikati chamwari verengai chirungu ndimakafunda pedza yakauti vanhu havaende kumba musi wa5 ndowamunouya inenge iri mani